kuremekedza utungamiri hwedu. Ndichabva ndazokumbira tese tirambe takamira kuitira kuti tisangane paNational Anthem yatichatungamirirwa neZPCS Manicaland Band. Tapedza National Anthem, tichazozarurirwa nemunyengetero nachaplain vari pakati pedu. Tichakumbira varume vakapfeka nguwani vabvise. Tokumbira ZPCS Manicaland Band kana vakuru vamira pamapositions avo mozotitungamirawo paNational Anthem, which is our national pride, our national prayer. To you all, ladies and gentlemen, Honorable General Commissioner, respected guests, and fellow sons and daughters of Ward 23. I am Chantal Nala Marikira, the head girl of Dope High School. At this moment of exploration and creation, we are here to converge and celebrate a milestone of excellence, the unwavering dedication of our respected Commissioner General to the upliftment of our beloved ward. Our Commissioner General is a leader whose indelible mark on our ward reflects with every stride of progress. Sir, your visionary initiation have kindled a flame of hope, illuminating pathways of prosperity. Your unwavering commitment to our community's growth is a testament to your selfless service. We cherish the project that you have birthed, the dreams you have nurtured, and the life you have transformed. Your leadership is a pillar guiding Ward 23 towards a brighter future. On behalf of Ward 23 and Dope High School, I extend our deepest gratitude to you, Honorable Commissioner General. Sir, you are our hero. You are our inspiration. May your legacy continue to shape our destiny. Sir, you are a true lion. You are the mighty Shumba Mtasa. You are the king of the jungle.
You roll with courage, and you protect your people with strength. Your leadership is a shield safeguarding our ward's future. Just as the lion commands respect, your vision and care commands our deepest admiration. You are the guardian of Ward 23. Fearless and steadfast. I thank you, sir. Avasisi vese vari pano, vamwe vakaenda kuholiday, but varipo vakatizva kwete, regai tinge tiripo, tione vana vedu, tionewo CG wedu nemhuri yavo yese. Matishas, vararidzi mukasimuka here? Muonekwawo muri panapo, vararidzi vepanapo. Mazita? Baba Mtondoro ndiri kuona madzisabhuku edu simukai. Vanaiona izvi. Maita edu ndinoziva kuti pane vari kuuya izvozvo vari munzira. Kansela wedu weWard 23 maita enyu pano. Then ndine vakuru wangu chaiwo wokutizvo kana ndakuda mazano zvakaitwa naSolomon ndinotoenda kwavari ndochinobvunza toita sei. Mai Useya mungasimuke here? Mbuya Kanengoni ndisimukirewo, ndi mbuya wangu awo. Baba Useya former headmaster nasekuru Useya ndisimukirewo, ndiri kukumbiraiwo hangu ndisimukirewo. Vari papi zve? Mbuya Kanengoni maita henyu, mbuya Useya maita henyu, garai henyu pasi. Ava ndataura havasi kusimuka asi varipo pano, saka ndingati ndizvo bedzi maintroductions edu. Maita henyu bate wechigaro. Nekuti batira chimwe chikamu iko zvinoregerai tibve takuzivisai kuti kuungana kwataitwa kupazuva ranhasi, vakomana nevasikana vechidiki, vana mai vadiki, vana baba vadiki vakaita pfungwa dzavo dzakanaka vakasvika pakutiunganidza pazuva ranhasi. Ndichakumbira kaLiberty Maenzanise akwanise kuti introducera timu yake yevamwe vakamhanya kuti chirongwa chino chinge chiri pano vatiunganidza pazuva ranhasi. Liberty, mhanya chikomana, ropa richiri kumhanya ka. Timu yaLiberty mobva masumuka, mobva maonekwawo ka. There are 25 vamwe wavo havapo pakati pedu iko zvino, asi pana varipo. Sumukai kanai. Right, pamusoro ndongorova like quick one. Petwa Liberty Maenzanise, but ndiri kubasa ndiri original grade 1 Maenzanise. Chipa like left kwangu ndakatarisa timu rangu iro tinoitwa anonzi Makoni, CEO grade 1 Makoni. Toya pane musikana mudiki uyu anonzi CEO1 Matara. Tichitera pane ane like red dress CEO1 Melissa. Then toenda pana CEO1 Matara Delight. Then toenda pana CEO1 Nesbit Mario. Then walumutera vanhu sikunyatsa kuvaziva zvangu. Then tambovazhamba. Then toenda pana CEO1 Mushanga Fungai anogara basa zvangu. Then toenda pana Shadrack Nyamuso CEO1 Shadrack. Then toenda pana CEO1 Johannes Matsiko. Then toenda pana CEO1 Mabutu. Tichitera musikana anomutera uyu ndiMabutu futi anenge hanzaziva. Then toenda pana CEO1 Mwamuka. Then CEO1 Majakwara. CEO1 Mweya. Then CEO1 Makoni. CEO1 Maenzanise. Yeah. Ufunga wapi? I think. Ona jambira America nari comfortable
Aligona ngoya ungotara ke zita yoti ndisiwo nani. Ya ndiona ndisingaziye zvamufane wangu ari apa. Hello, mamkase. Leko CEO1 chapotoka T. Yadwa chapoto. Thank you. Ngatiwambere maoko. Ndichatanga nemaofficer in charge. Tauya neuwandu hwedu kunotsigira chirongwa. Ndichatanga nemaofficer in charge ari pakati pedu tive tagara tavaziva. This is Makone district. Saka ndichatanga neMakone district. Ndichatanga na officer in charge Little Crow Farm Prison paNyazura apo. Vanonzi Superintendent Masase chef. Sumukai muone kwene vanhu. Imo Makone district zvakare tina officer in charge Rusabe prison. Vanonzi Superintendent Mafuko chef. Sumukai muone kwene vanhu. Tina officer in charge with the main prison yedu yeManicaland province muno ine high court nemasatellite akawandisa muprovince medu muno inonzi iyo Mutare remand prison. Tina superintendent Wallace Mbanje se. Tina zvakare officer in charge Mutare farm prison kunoitwa nezvenguruve uko kana muchikuziva. Tina superintendent Messi Tsodzo. Tine utungamiriri hwedu zvakare hwauya kunotsigira chirongwa uchibva kuprovincial headquarters yedu yeManicaland province. Ndichatanga nekukuintroduce kuna uyu staff officer human capital development. Tina superintendent Muyambo chef. Onekwai chef. Tina zvakare provincial nursing officer vedu veManicaland province ino tina superintendent Mudyano se. Tine vanoona nezvewelfare yestaff SO human capital management tina superintendent Mukasi. Tine security and intelligence vari pakati pedu pazuva ranhasi tina superintendent Madekufamba. Tina acting staff officer, acting chief staff officer administration and statistics superintendent Ndoro se. Sumukai muone ava ndivo vanoona nezvewelfare yevasungwa. Tine zvakare pakati pedu tina deputy officer commanding anova ndiye mutedzereri waofficer commanding wedu weManicaland province. Tina assistant commissioner George Mutimbanyoka se. Tinoda kukutendai nekubva takuzivisai futi zvakare pane nguva kuti tine delegation yabva all the way from Harare. Tine vauya vakatsigira officer commanding all the way from Harare, vakatsigira commissioner general wedu all the way from Harare. Tina assistant commissioner Magunei. First name ya chef wangu ndio yanga kutotanga kutoya padhuze kuti God wonders sename ya kutoenda. Saka tina futi zvakare assistant commissioner Nyamuswa wabva all the way from Harare zvakare. Tinokutendai nekuperekedza vakuru. Iko zvino regerai nditore mukana unoka kuti ndikuintroducei kunevo vedunhu rino vanobata dunhu rino reManicaland province ijikelele. Tina amai vanotida, amai vanotichengeta. Vamwe vakutotiziva kunoku. Ndakaona chairperson nezuro yemusangano vakanditi PRO Liberty Mhlanga. Takutozikanwa kuburikidza nekutumwa mabasa naamai kutinge tiri kuno. Patakangonzwa kuti chirongwa chiri kuno, takabva tanzi aiwa tichadi kukuonai kuno. Tendai munoshandira muri kudope ikoko. Amai vanotitungamirira nerudo, vane uchenjeri. Tinotungamirwa na officer commanding vanonzi ivo Commissioners Peto Somusa Chinova. Madam ndaikumbira muone kwene vanhu. Ndichabva ndazokumbira kana nguva yacho yasvika ivo officer commanding vedu kuti vazotizivise mutekwa-tekwa atinaye patiriko zvino. Hanzi kwira gomo upoterera. Saka tichangoramba tingotenderera but patinozosvika panguva yacho tichazoziva utekwa-tekwa huri pakati pedu. Ndichazokumbira ivo officer commanding vedu veZPCS Manicaland province vazotizivise utekwa-tekwa huri pakati pedu. Vachibva vazotikumbirirawo zvakare kuti ivo utekwa-tekwa hwedu huzotipawo mashoko maviri kana matatu, nekuti tinoziva kuti mashoko evakuru haiti sei haawire pasi. Iko zvino ndichabva pamusoro Commissioner General
Pamsoroi Officer Commanding Manicaland. Pamsoroi, my assistant commissioners, my acting CSOs and admin, Pamsoroi, my senior officers, ZPCS, Pamsoroi, commissioned and non-commissioned officers, ZPCS, Pamsoroi, SDC Chair, Tinawar Pano, Pamsoroi, Mazishedu, Baba Gandanzara, Ishe Gandanzara, Ishe Chikuru, Pamsoroi. Councillor, Tambataura Nezhita Konai, Pamsoroi, my former headmasters, my former teachers, Pamsoroi, nema teachers, Pamsoroi. And Sknakuti Kanganwe, Wabereki, Manivana, Watunza Panapanas. Unotikoshera zvakanyanya chaizvo Pamsoroi. Takakoka vanhu vanoti they are very special in our society. Tine watinotizvo pachirungu, people living with disability. Tina kuda kuti tivasiye. Tina kuda kuti tivasiye. Precious, handadzi ndakuona uri panapa, watiitira zvakanaka chaizvo. My students, imakabva panapa Pamsoroi, my students aripo parizvinezvi, ari kufunda padobe panapa Pamsoroi, hama neshamwari, tokutendai nezvamatiitira izvi. Toda kugamuchirai mese zvenyu kuchirongwa chenhasi. Chirongwa chenhasi chidiki asi chihombe sekuona kwandinoita. Kubudikidza nekuti taungana nhasi, kubudikidza nevana avo vambosimudza vaya. Wakabva panapa vana ivavo. Handichazotaura futi nekuti ndakubva ndatopedza. Wachienda kutraining kuZPCS, ZPCS. Wakaqualifya. Wakuchizosangana ikoko. Tinobva kudope. Unobva kudope. Takambokusiya, isati tatombokuziva tiri pamberi. Kwakuita pfungwa dzavo. Wataona? Kwatinobva uku kudope ndiko kunobva Commissioner General. Mukuru wedu webasa. Kuti zvedu kurongawo. Kuti tiite mabiko. Toagamuchira, toadaidza, tosangana nawo, tofara. Kufara hedu kubvira kufara hedu. Saka izuva rekufara nhasi, hama dzangu. Takataura nemumwe achiti vana vaita zvakanaka. Kwete kuti tinongosangana bedzi pamuchato, pane zvirongwa nezvirango zvakanyanyisa pamuchato. Kwete kuti sangane bedzi tiri kuchema. Ngatimbosanganaiwo semhuri. Tosanganiswa nevana ivavo. Ine zvinondikoshera hangu inini pachezvangu. Saka ndechirongwa chedu nhasi. Ndosaka tiri kugamuchirai vana baba vadiki, ndo chinhu chiri panapa. Ndisati ndagara pasi tinoda kuti ndikuudzewo. Pane ma places of convenience edu. Tiri kutaura zvakaita sema-toilets, zvakaita mvura, tine mvura dzakawanda panapa. Apo pane dzimotikari, pane mvura, water point. Ma-toilets edu ari uku, mamwe ari kuzasi uku. Vakuru vedu tichazovaratidza kwekuenda. Ndikukumbirawo ndisati ndagara pasi, vabereki vevana ava mungasimukewo tikuoneiwo. Tumbare
Ndikuri tumbare. Ezo ndikuzviona. Uko ava Masunda ndiri kuonai, Mbuya Mugenge ndiri kuonai. Maita henyu. Commissioner General. Ini ndagara kunoku. Nekuti dai zvaibvira. Ndaitopiwa kandimo kekuti akakakaka wasabwa. Maita henyu garai pasi. Kubva 1992 ndiri pano. Kada kutombobva panapa pakaita hondo panapa china chairman vabagandanzara vakati hausi kuenda. Gara. Pfungwa dzangu dzekuti dzimanguva tiri kufambidzana zvakanaka handizoziva hangu handigoni kutongera vanhu asi ndo zvandakaita hausi kuenda baiwe. Chimbogara kana tisingachakude tinokuudza kuti chiendai kwamakabva. Ndo magariro atakaita panapa. Vanawa ndaida kuti vanyatsoonekwa. Baba, sorry, ndichakutorera nguva. No problem. Ndichakudaidza mazita afana. Chinhu chandiri kunyanya kufarira nemi pamakabva panapa mamusati munyatsoibva baba. Wachinja wana? Zvonakidza izvozvo. Tichigadzira mutambo wedu iwoyu takati tingori tese ndochitarisa mandenge ndichitarisa zvakawanda ipapo. Ingaona wakutumika zvakanaka. Makambosangana neiko? Well disciplined, very good. Uri kutiitira basa zvakanaka. Saka ndikakudaidza zita rako, ibva wafamba wadai, ubva waenda. Itirire basa ka. Wakasadaro ndinonyika mumvura ndanzwa kuti hanzi pane zvochi. Ndakutangane wawa wacho wanisi matseka famba uende pamba bobva wadai unogara pasi. Jwaje matseka? Very good. Uende kulo maenzanise Jasper hapo. Mazita andiri kutaura ndo vanhu vakakontributa mari kuti chirongwa chedu chibudirire. Jasper akandifonera achiti baba ndiri kuita madrills eindependence. Brenda Madzime haana kukwanisa kuuya zvekare. Tatetina Tumbara haana kukwanisa kuuya zvekare. Takudzo chaputuka famba. Tabonga ishe maenzanise. Please. Tabonga ishe. So much headmaster Ben. Chimboti sumudzai kambijana timboone. Tokumbira wachazotipa solidarity.
sivo vega, pane vamwewo vakataurirwa chirongwa ichocho kuti ngatiti zvakati havana kukwanisa, hatizozivi kuti mhaka yei. Asi nyaya yediscipline ndaifarira hangu. Mukoma zitawanda nyawe mawe mwana wangu. Ndakati umwe musi ndichitaura naye, ndokubva ndapedza pakutaura mazita, ndakati meme ma-prison officer we are not prison officers. Mukasiya warare kuti correctional. Muna kugona. Saka these are correctional officers. But vari kukorekta vanhu vari kuprison. Mapona? Ini wandiri correction officer ndijana but ndinoita ndiri kuchikoro. Munopaona ka? Ndisandagara basi ndoda kutendai CG. Basa renyu guru ramuri kuita. Ndikubata vanhu vakawanda. Dai mukaramba makadaro. Tanga tichimbotaura nevamwe zvedu tichiti basa guru rikuitwa na-correction officer, na CG wedu. Dai tine vanhu vairi vatatu 6 mucommunity yedu kuno kwagandanzara kunoku. Tingadai tiri pamusoro-soro zvakanyanyisa. Ndivo zvekare vari kutizvo ngativapei kiriniki. Kiriniki inotibatsira, tozotaura nezvazvo, hazvisi zvangu izvozvo. Bereki, nemi mose makanditeerera. Ini zita ndinonzi Mabutu Faith. Muzuva ranhasi ndinoda kumbokuitirai detembo rangu pamusoro pemwanasikana. Ronga mwanawe, upenyu hunoda kurongwa. Ukafamba chibonderere, ameno ako, inofa kwako. Hauzivi here kuti zvinonzi kusaronga ramangwana, kuronga kusabudirira kwenyika yedu yeZimbabwe. Iwe ungaita munhu rudzi anongopupuruswa nemhepo yembambara ikauya nayo tandi. Ungabudirira seizve? Mangwana unozobabaradza zvaenda nepamwe. Semi henyu vanasikana, mukada henyu kuita zvanagura matunhu, muchipedza nyika rutivi. Iyo nyika yacho ichakusvadai seshato inosvada kambuzi. Hauona here kuti nyika yaita mazino, inokusakadza ukaita mbembe. Zvinogara nzi zingizi gonyera pamwe maruva enyika haaperi. Ichokwadi munhu ngaaterame, onyatsoronga ramangwana rake, woona kuti angafamba sei, kuti agosvika kaanoda kuenda. Hautsviwa moyo here uchiona vezera rako vachivhetemesa motokari nezvikoro zvakati kuya izvi? Munhu ndianodzidzawo, poyambukawo ivo makungwa, achingobhindaukawo sevamwe. Hapachina kudzvanyirirwa kwevanasikana. Mudzvanyiriri angatova iwe pachako. Wona mwanasikana, kusimuka kwako kusimuka kwenyika yedu yeZimbabwe. Haufaniri kumhanyira kupinda mumba mazuva ano. Vanotaura vanoti murume wako wekutanga chitupa chekosi. Mwanawe, ukapinda mumba usina chitupa, zvichakushungurudza. Ungaungudza misi yose. Vemabhurukwa ava vanonyengera, vanonyenga vanowarara, wosimudza musoro wavana. Ugoona zvaunoitwa sebhora chairo munhandare. Zvaunoona kutaurirwa unyimwa sembare dzekumusana. Nyara udzikame, uite sevamwe vana. Ko unoti hatifarowo here kuti tizoti nhasi ndezveduwo, itii makorokoto wedu adadisa. Ndangoti ndikurumewo nzeve, pamwe ungatirimuka. Kana ukasateerera ameno zvako, asi isu taingouzwa kuti akubayira zani ndewako, tatenda. Zila muringapi, ndoda kuitire detembo rangu pamusoro pevabereki. Ngatichengetei vana avo, tivadzidzise gwara kwaro roupenyu, gwara reuchenjeri nekuzvibata. Tikarasika pakukudza vana ava, tinoita rasa ramangwana redu neravo. Vana kuzotirera sei mangwana isu tisina kuvadzidzisa? Vana ngavadzidziswe. Ngatishande nesimba, tivape nhaka youpenyu. Ringajika sei ramangwana? Ringajika sei ramangwana? Vana dzingori mombe dzemashanga. Tikazadza dzimba zvisina ungwaru, mangwana tichazvidemba. Uyu oita mbavha, mumwe pambi, wachingounzawo wavo wana pamusha.
Ngatiite zvine pfundutso. Upenyu hwewana huri mumaoko edu. Ndisu zvevaridzi vekutanga. Nyika yaminama kunze kwashata. Zvakuchongoda iye mubereki oga omira newake wana pane zvose. Kuende dzevabereki dzinodududza kana zorema dzoramba. Ngatishande nesimba kuti nyika ibudirire seizvo zvakarehwa naComrade E.G. Mnangagwa kuti nyika inowakwa neweni wayo. Maita basa. Tenda regai tiremekedze Commissioner General vedu vari pakati pedu pamwe chete naamai madzimambo edu Changamire chikuruwo ndadzidza kuti naamai Changamire Gandanzara naamai tinokuremekedzai. Masabhuku kana varipo tinokuremekedzai. Our headmaster nestaff yenyu, we recognize you this afternoon. Tinoremekedza our assistant commissioners, Assistant Commissioner Nyamutswa, Assistant Commissioner Sara Kodongota Urikarega. God wonders. Ndashaya selemu yake. Assistant Commissioner Magunei na Assistant Commissioner vedu vanova Deputy Officer Commanding Assistant Commissioner Mtimbanyoka na amai vafamba na amai zvekare. Tinotenda ma senior officers ese, ma officers in charge ese, all senior officers tinokuremekedza emasikati ano nharaunda ino yeWard 23 nevanhu vese vekuno tinoti makadini. Imi ndimi vanhu vakakomborerwa mukadiwa naMwari, mukadiwa naPresident vedu. Kwakunzi mukuru wemajere ese emuno muZimbabwe ngabve kwaGandanzara. Aiwa, zviombererei maoko, zviombererei maoko. Kana ukanoseva zvako neshuga kumba kwenyu kana nesauti, asi unoda kungoona chakanaka chakaitwa nemukuru wenyika. Izvozvo zvinoda kuti tivaremekedze, tirambe tivati aiwa Shumba Murambwi tinokutendai nezvamakatiitira kudunhu redu. Zvavari kutiitira zvataurwa naMambo Gandanzara zvese. Isusu kwatiri vane zvizhinji zvavanotiitira sema correctional officers, semhuri yavo. Tinokuremekedzai Commissioner General vedu pamwe chete naamai vamamoyo. Munoda kuti mumbosimuka mumboonekwa. Vamamoyo simukai mumboonekwa. Ndivo vanobikira, ndo vanowachira, ndo vanopukuta misodzi yatisingaoni, ndo vanoenjwa dzimwe stress dzatisingaoni, ndo munyaradzi mukuru uyu. Ndiye chipangamazano zvekare. Kwatinenge tisiri ndo vanogona kuti izvozvo dai masiyana nazvo. Uyo dai musamupindure, musiyai yakadaro. Mangwana votoya vakafara. Ndichiremba mukuru uyu. Ngativaombererei maoko zvekare. Tinokutendai amai vedu vamamoyo, tinokuremekedzai masikati ano. Masikati ano tine mukuru wedu vatiri kuramba tichingotaura nezvavo kweizuva ravo. Vana vedu vatirongera zvakanaka. Tinokutendai. Thank you very much our officers for organizing such a good thing of appreciation. Zviya munhu anongodzi ngaapiwe maruva ake ari mupenyu. Hatidi kuzoti helicopter yauya, nokuti ichauya zvayo kana nguva yacho yakwana. Inotongouya. Ratidzizi kofi takutanga kuti wanga wakanaka. Vaiti aiwa havachazvinzwi zvese izvozvo. Ngavaudzwe nhasi, ngavaudzwe vachizvinzwa kuti uyu murume anga akanaka, uyu aisimudzira dunhu rake, uyu aimira nevekwake. Tinotenda nekutirongera chinhu chakanaka chekungo appreciate Commissioner General vedu. Zvino nhasi ndiye mutekwa wedu mukuru wandakumbira kuti tisimudze zuva ranhasi. Hamuna kungorera munhu ari ordinary, vanhu veGandanzara, Mambo Gandanzara. Hamuna kurera munhu ari ordinary, asi makarera munhu mukuru. Ari ma talents, ari multifaceted. Kwese kwese vanokwana.
isu kujere tiri kufara semaofficers, tigere tinoshanda zvakanaka, takapombonoka, tichitungamirirwa, tichigadziriswa, tichirayiridzwa. Havangorairidzi zvekubasa chete, asi kunyange zvemudzimba dzedu vanotirayiridza. Vanosimuka baba ivavavo naamai vachiuya vachizotiona semacouples kuti mugere zvakanaka here, vachitikurudzira kuti garai zvakanaka mudzimba dzenyu, shandai zvakanaka, remekedzanai kuti basa riite sei rishandike. Tinovatenda. Havagumiri ipapo chete. Commissioner General vedu vabva kuhondo vakati zvehondo ndarwa, nyika yauya, asi inini ndakuzviwedzera dzidzo. Vakadzidza Commissioner General vedu, vari kuramba vachidzidza. Tinoda kuvarovera maoko. Madegree aripo. Zviya kana pane pamwe pekuti hatichatauri zvimwe zvinhu zvekuti mangani, kana wasvika pamusoro pekuti wave nemamasters, wave nemadoctorate, hatichatauri zvekuti mangani, takutaura zvemadoctorate. Ameni. All right. Mazvita nekudaira. Nhasi yagarei Easter Sunday, handiti kumuka kwaJesu kunokugwandanzara upenyu uzere. Saka tiri kuti Commissioner General vedu vakadzidza. Vadzidza vane madegrees, vane mamasters akawanda. Izvezvizvi vakutonzi Dr. Cyril Moses Ngawaite Chihovhu. Kuri kurecognizwa kwekushanda kukuru. Asi ndakanzwa mamwe makuhwa anoti rimwe doctorate riri kuuya zvekare kubva kuChinhoi University rekudzidza nekuverenga nekuresearcha. Unoshaya vanozviita nguwai nebasa guru ravainaro. Saka muna August mambo Gandanzara munogona kugadzirira mamwe mabiko ekupemberera doctorate rinobva kuChinhoi. Saka vanenge vave munhu anonzi multi doctorate degree. Damene kuti zviriko zvakadaro here, because doctorate racho rinenge siri chirimwe chete, anenge ave maviri. Saka zvinokudzwa izvozvo. Kutaura kudai kuda kuti mumwe mwana ari muno, mumwe munhu ari muno akurudzirwe kuti zvinoita kwandakabva hakuna basa, kuti kwakaoma mvura inonaya zvishoma, hazvina basa, shungu dzako dzinokusvitsa kure. Hona ivo vaChihovhu kwavasvika uku nekuda kweshungu. Kushanda kwavo kukuru kwakaonekwa muno muZimbabwe, kukaonekwa regionally, kukaonekwa internationally. Pavari ipapapa vane maaward avakawana ekudaidzwa kunze kwenyika kuti uyai muzowana award. Vane award inonzi Head of Service Award yavakapiwa inonzi International Corrections and Prisons Association yenyika dzese pasi rose, kwakuonekwa kuti uri mukuru wemajere anoshanda zvakanaka, kwakupiwa award. MuAfrica omberai maoko shuwa. MuAfrica matiri muno vakapiwa inonzi African Lives Development Award by the African Education Summit held in Victoria Falls in April 2025. Tivarovere maoko. Hazvina kugumira ipapo, nekuda kwekushanda kwavo kwakanaka. Zvakabva zvaonekwa kuti Zimbabwe inogona kuhosta misangano inodaidza vakuru vemajere pasi rose. Saka nekuda kwavo nekushanda kwavo kwakabva kwanzi Zimbabwe ngaihoste musangano wa 2027. Varoverei maoko. Zvandiri kureva ndezvekuti vekuAmerica vachauya, vekuGermany vachauya, vekuTurkey vachauya, vekuPortugal vachauya. Nyika dzese dzamungafunge dziri pasi rino dzine majere, vakuru vemajere vachauya muno muZimbabwe nekuda kwemwana wenyu weGandanzara akaonekwa kushanda kwake zvakanaka, akatendwa internationally. Hazvina kugumira ipapo, vakabva vapiwa chigaro chatinonzi kuappointwa into a board of the ICPA. Yandanga ndichitaura board iri ndo board revakuru vemajere ese pasi rino. Saka ivo vakabva vaappointwa kuva board member imomo. Zvakadii nekunaka.
tichiombera maoko. Kupfava zvavo, asi munhu mukuru, munhu ane zvakanaka zvakawanda zvaakatakura maari. Kana tichida kudzidza, chekudzidza chiripo. Kana tichida kutevedzera, makwara ekutevedzera aripo. Saka masikati ano ndiye mutungamiriri watiinaye, ndiye mukokwa wedu mukuru muzuva ranhasi, watichakumbira kuti tisimuke pamwe chete tichiombera maoko bhendi redu. Shefu, bhendi redu rakuedza nziyo iyai. Regai vazame. Pane nziyo yavo yavanoda Commissioner General yekuti tevedzerai makwara angu. Mukatevedzera makwara angu muchasvika kure. Saka nesuwo nhasi takungotiwo vanhu vegandanzara, tevedzereiwo makwara emwana wenyu. Kana mukamatevedzera muchasvika kure. Commissioner General, say over to you once the band is done with the song. I thank you. Commissioner General Moses Siriel Ngalaite Chiwapo Vari Kutira Tangu Chimbo chamakuimba ichi chimbo chakanaka chaizvo, chimbo chinotaridza kuti tinofana kuteedza gwara rakanaka, gwara rinonga richiitwa nevakuru vedu, handiti tanzwanana. Asi chimbo ichochika ndikakuudzai kuti ndakachipiwa naCommissioner General wekuNamibia. Ivo vanochimba murudzi rwavo nechirimi chavo, asi isusu ndazoona kuti maakutokwanisa kuva innovative kwekuti maakukwanisa kuimba nation. Ndikaenda kumatebhele they also sing in Ndebele. Kwese kwandinoenda vanoimba zvakasiyana siyana. Saka I would want to thank you very much. Also commanding Manicaland nekuvabvumidza kuti vaimbe chinhu chakanaka chaizvo. Let me start by saying ndoda kuona kuti chief munofanira kuombera futi handiti, saka munotanga maombera kwandiri ndendozoomberawo. Ndoti pamusoroi ndokuremekedzai zvikuru. Regerai ndibve ndaremekedza chief naadzimai, machief edu ese. Ndaona kuti tina chief chikuruwo nemasabhuku ari pano. Chief
chikuruwo vanewo zvakare adzimai wavo. Ndabva ndakanganwa kuti pamusoro yanaJob mamoyo, saka ndakanganwa, sorry for that. Ndinokuremekedzai nekuuya plus nekundiperekedza kuuya kuno. Muno ndafunga mamoyo wavo wataura zvakanyanya, vadiki vacho vachiti mai vanoita basa rakati nerakati. Zvinhu zvikuru chaizvo kuti vakadzi vanhu vanofanira kuremekedzwa pese pavanonga vari. Asi ndisati ndati wenini vakadzi, ndina amai vangu ari panapa, imi muna amai wenyu ari pana, handiti? Ndaona amai vangu amai Sajito ari papo, simungaitwani. Ndiwo amai vangu, ndiwo wasara waamai vangu, ndiwo muning'ina wamai. Pane zvese zvatinachida kumba, ndiwo amai watinotarisa. Ndasingatozivi kuti vari panapa, zvatondishamisa kuti amai vari panapa zvaita sei. Then let me also recognize officer commanding. Ndakutaura nezvinhu zviya. Ndikataura nezvaofficer commanding, ndinofunga zvinotoda mazuva ekuti tiswere tichingotaura nyaya dzavo. Ndinoda kuvatenda chaizvo nebasa guru ravari kuita kunoko. Ndivo vanotibatsira kuti pese patinachida kuita chimwe chinhu, nyangwe chiri chepamba chaichai, chiri personal, tinototanga taziva kuti ngatimbotarisei kuti kuna officer commanding wedu ari kunoko. Takatarisa izvozvo, ndanga ndichiti ininiwo officer commanding, takanganwa kuti isusu tina mai Mutimbanyoka, simungaitwani. Mai Mutimbanyoka ndiwo adzimai deputy officer commanding. Asi chandawaitira kuti tiwaziwe ndechekuti kujeri tine organization inoona nezve, inonzi Pakamani, Simukai, yevakadzi. Hazvina mhosva kuti uri officer here kana kuti hausi officer. Club yavo inounza maofficers edu anoshanda nevakadzi vedu vasingashandi, asi inonga ichitungamirirwa naMai Chiobvu. Zvekuti Mai Chiobvu wane basa rakawanda zvokuti ndanga chiteerera zvichitaurwa naofficer commanding, ndikati officer commanding anoziva chaizvo kuti ndo zvinoita. Mukaona club iyoyo kuManikaland, officer commanding wedu ari kuita zvakanaka, vakugadzira zvakasiyana siyana nezvimwe zvezvadaro. Ende kuti vagadzire izvozvo zvakabva kuna first lady amai Auxiliary Dr. Mnangagwa, vakadzidzisa vakadzi. Ndaitofanira kuti last week wakaenda kuona mai, vakataurirwa kuzi mudzimba munogara sei, handiti? Hanzi haikona kusofunga kuti kubasa kwemurume kune vasikana, kune vakadzi, kune chi, siya zvakadaro. Iwewe as long as achidzoka kumba chete, haindo zvakataura. nekuti ucharamba uchingoti uko wari kuenda unovateera here unozodii, but zvaakuti baba naamai ndivo vanozivana, handiti? Munofanira kuva muri vanhu vanoshanda pamwe chete, muchinyatsa kuona kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakadaro. Ndati nditaure nenyaya Pakamani ose, ndinoona it's very important kuti tizive kuti zvinofamba zvakadii. Nyangwe kunouko futi munotanga maclubs akadaro. Ndaona kuti amen, pamwe munawo pamwe hamuna, asi kana mafunga kuita club zvakureva kuti tinofanira kuva tiri vanhu vanodanana, handiti? Tese takadai toita vanhu vanodanana, vasina hutsinyi, handiti? Chaitwa nemumwe handiti chiyemure, woti wachiita sei wodzidzira wochiitawo, ndiko kuti zvinhu zvenyu zvifambe. Ndiri kutaurira pamadzimai, noti vana baba. And vana baba ndinoziva kuti hatigoni kuita chinhu pamwe chete, haizvo zvinonetsa, hamena kuti chii ichocho, asi tichambozama, nekuti kujeri toda kumbotirai timboona kuti
yevarume iyi ingatadze sei. Ndakadhiresa one meeting ndikaona ichifambira, musi wa16 ndichadhiresa yekubulawayo ndomboona kuti varume vanoitawo sei. Asi ndofunga zvinobata bichana tinonga tichiona kuti zvinofamba sei. Let me also recognize masenior officers ari panapa. Handichatauri nemazita because mamwe acho tinongoramba chingotaura. Ndinoona zviri zvinhu zvinotora nguva yakareba. The headmaster, ndimi muri kutiitira basa rakanaka na deputy headmaster. Handiti mozakana mukasashanda as a team hapana chinombobuda, but I've noticed kuti muri kushanda as a team. Rambai makadaro, ndo zvinhu zvakanaka izvozvo. Ndichitarisa zvendobva ndaona kuti tine macounselors ari panapa tinokutambirai, ndiwo anotitungamirira kuti tione gwara nekugara zvakanaka. Handitika ndanzwa futi kuti headmaster naOC wachiti vari kuda tiwapewo minda muchaiwana here? Yakapera asi inowanika. Handitika nyaya yeminda because you know kuti kwane kuti akuwana matitle deeds zvekuti vamwe vane minda yamihombe yakawanda vanonga vakwanisa kutengesa. Tofanira kutotengawo ipapo. Asi chimwe chinhu chandinoda kuyambira vasina minda vaya ndeyekuti mukaenda kune vamwe vanhu vasi kurima, even muno munokwanisa kukumbira moti ndoda kurenda. Vazhinji vari kurenda vachirima chaichai kutopfuura munhu ane munda. Muno mundaona maareas akati kurei akawanda asingarimwi, ende handizi kuti vanhu vacho vari kupi, vana vacho vari kupi, asi uko vanonga vachitoda munda. Dai ndisina munda ini ndaive yangorima minda yese yandiri kuona pana, ndotokwanisa kuita zvinhu zvakanaka steri. Ndotokwanisa kutora mvura kudhemo ku Osborn demo. Handifungi kuti zvinorambidzwa. Then also let me recognize my teachers ari panapa. Ndinokuremekedzai nekuuya kwamaita. Ndigirai ndichiti nini, vakomana vebhendi nevana vechikoro ndinokuremekedzai chaizvo, tinotenda. Ndinoda kutanga nekuti nini, chiitiko chiri kuitika panapa nhasi, ndanga ndichifunga kuti pandakauziva kuti ndiri kuuya kuona vanhu 29 ndendobva ndadzoka zvangu. Handinombofunga kuti tinoita kuungana kwadai tozotanga kutaura tichiita sei, but it was a surprise to me zvekuti ndofunga wakaronga wacho vanogona ndio vakwanisa kundisurprise. Handiitirwi chimwe chinhu ndichitadza kuziva kuti chiri kufamba sei, but this one magona. Ndinoziva kuti ndoda kutenda chaizvo naizvozvo. Ndichitanga kuti nditaure, regerai nditange nemaofficers akwanisa kuronga chiitiko ichi. Pamagona chaizvo kuti mukwanise kuronga zvinhu zvakadai. Ndanga ndichitaura tiri kubriefing kuti dai zvanga zvichibvira ndezvekuti masenior officers edu ese ari kumaprovinces akasiyana siyana aikwanisa kusangana nemaofficers ari mumadistrict mavo achitaura navo. Zvinotipa kubatana kwakakura, zvinotipa kuti tiziwane. Pavanhu vese vanga vachisumudzwa wese hapana munhu kana wanda undomboziva. Asi zvinoizvi ndakuchitanga kuziva kuti kuna nhingi nanhingi ari pakati. Handiti ndachitotaura anonzi Masunda ndeyanzanise ndeyanga achidedzera mazita. Tototaura tiba ko munhu mujaili ndiye ndachitaura naOC ndiofisa here kana chii, but ndasingatozvizivi. Asi ndoziva kuti ndozvazvinoita, maita basa taziwana. Wasina kuuya headmaster ndanzwa vachiti hamena kuti watadza sei kuuya, tiri kuenda kuindependence
saka tinati nevanhu vanoita vachaenda paparade kumaprovinces yese. Vazhinji vacho vanonge vaenda kumadrill. Hazvaita kuti vakwanise kuuya nekuti ikoko vanonge vachida kuramba vachitrena kuti zvisazovanetse musi weindependence. Ndichibva ndati kwamuri futi imimi maorganiza zvinhu zvakadai, dai zvaibvira zvamairamba muchidaro pakushanda kwenyu kwese, muchibva matarisawo futi kupi kubasa kwamuri, nekuti ndanga ndichitarisa ndichida kufunga kuti nini ava vanawa vane discipline rakanaka, asi discipline yacho tinofanira kuriona kuenda mberi, nekuti kana muripo mapinda basa rekuva correctional officer, munhu anotariswa kuva ari munhu anoremekedza His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Dr. Emmerson Mnangagwa. Ende izvozvo munosungirwa kuti muite saizvozvo. Tinotarisa futi kuti isusu tine bato riri kutonga muRezanu-PF. Ndiro bato riri kutonga, ndiyo government iri in power. Saka isusu we pay our allegiance to the government iri in power. Izvozvo munofanira kuva makazviziva kuti ndizvo chaizvo zvinoita. Ende kana muchinzwa kuchimbo chaicho zvinoteera tsoka dzakomanda wenyu, munofanira ukaonawo kutobuda mugwara cheteka warasika. Tine vamwe vanhu wakawanda munonyatsoziva mimi pari zvino izvo uri kupinda mujeri, asi ari correctional officer. Unonyatsoziva jeri rinorwadza sei, asi unopara mhosva wopinda zvinhu mujeri. Hazvisi zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvamaita izvi mataridza kuti muri wana wakabva kuwana, muri wana wanoteerera. Ende ndinotarisa kuti mimi kana mapfeka uniform yamanayo iyi, uniform inotaridza kuti correctional officer. Kwamuri kubasa hakusiko kwamunofanira kurespectwa chete kana kurespecta uri kubasa, but kwese kwamunoenda to the community you must be respected. You must be respected. Ndiko kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Chinhu chandinoda kuti nditende ndechekuti pavana vekudistrict kunoku pari zvinhu zvandisati ndamodzwa watingati ane musikazwa kana kuti anetsa, handiti nyamuzwa, handisati tambonzwa kuti pana ati anetsa amene osi kana akambosangana naye, but kunoku hasisati awana zvakadaro. Ndinoda kuti nini murambe makadaro, nekuti kana mukaita musikazwa then tozoona kuti ndiani ari kuva ndinonyatsa kuzisisa papenyu. Mabudu uyo simungatoni. Nhani chinzwa kuti kwazikana pachikoro wanga wakanyerera, someone was talking about it, tiri kuenda ende nanhasi she is quiet, asi anoziva zvaanoita. Saka chionai kuti auya Mabudu aita musikazwa, osi worekomenda kuti ngaadzingwe basa, samba inouya kwandiri ndinoaprova. Munoona zvinorwadza sei? Zvinorwadza zvekuti wana vanofanira kufunga izvozvo kuti ndichachinje kuti no hazviiti, asi mutemo unoti kana watoita chimhosva kana zvatonzi unodzingwa basa unofanira kudi kudzingwa basa. Saka munonga watondiremedza inini manje kuti manje ndoti chii, asi ndasafungi iwewe, ndakufunga kuti maparents ako anoti chii, asi ndiwo unonga wazvidekara hako basi, ndiwo unonga wazviita munhu anonga achiti handinoziva zvandinoita. Tine nyaya dzemadrugs.
Yeah, madrugs anyanya. Headmaster, it doesn't mean kuti wana wadiki chete muno. Nyangwe mafisa zediwa. Antora madrugs. But ngatione kuti kana tikatora madrugs tinonga taitei upenyu hwedu. Ene madrugs aya anzano unostika. Hauchazivi zvekuita, unopara mhosva, unotanga kurowana nevanhu ene maparents hauchawa respect. Vazhinji vacho vanorowana nemaparents. Tinosangana nezvinhu zvakadaro. But tinoti isusu kwatiri, let's say no kushandisa madrugs. Haurambidzwi kunwa doro, chinwa doro raka-approva nemwero, uno futi nemwero, ndiko kuti zvinhu zvifambe. Hazvibatsiri kudhakwa kwekuti unobva watadza kufamba. Hazvibatsiri kuti iwewe watora doro riya waakutadza kuenda kubasa. Izvozvo ndinowanzo kuti nini zvinhu zvinorwadza, ende katimiri kana usina kuuya basa kwacho, madhezi acho kana angobvura unodzingwa basa, handiti? Wadzingwa basa, ya vanhu vanozotivengawo kuti wana chobhoya waiti chichichi, but tinonga tichiteedzera mutemo, ndio zvinhu zvakanaka takatarisa kudaro. Ndichiri ipapo futi pamuri, tinoda kutarisa kuti isusu kana tazi tiri kuenda kubasa nguva dzakati, katienda kubasa nguva idzodzo, vazhinji vanonyeba kuti nhasi mai vangu arwara, mai vangu ane shuga. Mazuva ano yato kama culture katouya kune vanuti mai vangu arwara neshuga, arwara neBP, saka anoziva kuti iwe unobva ukurumidza kumunzwira tsitsi kuti uchi waenda ende kuzotarisa ona amai haana kurwara, amai aripo, vanonga vatoriko mundashuwa. And zvinhu izvozvo hazvifanira kudaro, ende unonga uchishuvira mai wako kuti warware. We have got 2 cases dzekuti ini ndafirwa namai, munhu akaenda, then akanganwa manje kuti akambotaura futi kuti amai afa, odzoka futi amai wangu afa. Hazvisiri izvo zvinofanira kuitwa kana uchida kuva munhu. Inini ndinoa ndakatarisa kuti izvozvo zvamuri izvozvo tototarisa kuti pane maleaders, future leaders for tomorrow. Then ukawa munhu anotarisira kuva future leader, then wobehave nzira dzakadaro, wotoona kuti hapana kwaunoenda, unongogumira ipapo pauri ipapo kusvika kupi. Tinokurudzira kuti mudanane. Kana nchiri mudanane, handisi kuti mudanane zvekurorana, ndikuti mudanane, handiti. Pamunonga muri mobatsirana, moza zvamagonaka ndezvekuti maatone group renyu revanhu vanobva mudistrict muno muward 23. Mumwe angaona nhamo, handiti imi munoenda munokurumidza kuita sei? Kumubatsira. Kondiisirewo kamugroup menyu. Handi maona kuti wabva watotanga kuti hazviiti. Ndinachida kupindawo kamugroup menyu ndidzo kuti handiti ndiri kuward 23. Saka zvina zvakanaka steri tichitaura tese kuti ndezvipi. Ndinoa ndichikuudzai zvinhu zvakanaka zvekuita kuti toona kuti chii. Kana ukanga waita problem, taurira wamwe wako, handiti. Haikona kunyeba because vamwe vanoba mari. Wabva wataura kuti inini ndaita problem yakati agent ndiri kudawo mari, ndiisirewo mari. Vanhu vofa kukwesera mari, apa hapana chiripo, ende mari yacho yakuenda kudoro. Dai anga ichienda kochengeta maparents zvazviri nani, but pana pasina zvinhu zvakadaro. Saka izvozvo zvinhu zvihombe zvinofanira kuva zvichitariswa, toona kuti ndiko kuti mugare zvakanaka. Ngationei kuti isusu tine zvimwe zvinhu zvatinoita kubasa nechini zvimwe zvinhu hazvingotaurwi pese pese ka. Zvimwe zvinhu munofanira kuziva kuti ndezvenyu chete, kana maparents enyu hafana kutombozviziva. Ini ndine zvinhu zvakawanda steri zvandisingatotaurira maJob, asi zvino imi munobva mati kana matozwa hana iyi inonga yatori yeyo motaura, asi muna muchitodestroya
the organization, zvimwe zvinhu zvatinoda kuti tiwe tichitarisa tichiona kuti ndezvipi. Ndisati ndatokanganwa, regerai nditi inini kune vamwe vanhu neOC anga achitaura pana vachiti ndakabva kuhondo ndikabva ndafunga kuenda kuchikoro. Pandakabva kuhondo OC ndakabva ndafunga kutanga ndaendesa waningi wangu kuchikoro. Vazhinji vacho vakadzidzira panapa. Ndisati ndatomboendapo, ndisati ndambofunga zvokuti ndoenda kuchikoro. Wakaenda kuchikoro, wapedza form 4 yavo panapa, vazhinji vacho wakaenda kumabasa wakaita sei. Asi inini wacho ndakaenda kuhondo ndisati ndapedza grade 7. Ndipo ndakatanga kuchiita form 2. Form 2 yacho yanga iri kuti kana uri basa unongoona time yekuenda. Remember kana uri kuri junior officer, machances ekuenda kuchikoro anoti netsei. Asi ndakakwanisa kuita form 2. Ndikaita O level, ndikanyora O level yangu. Handina kunyora kairi zvamunoita inini. Ndakanyora kamwe ndikabuda nemasubjects amo 6. Ndikabva ipapo ndikati saka zvinotoita ka ndinotokwanisa kuenda kuchikoro. I was always telling my young brothers kuti munofanira kuenda kuchikoro. Wateedzere zvandinoita plus ndakavabata because tatese iye ane form 4 ndine form 4. Ndobva ndangoti better ndiende kuita diploma. Did my diploma kusvika ndaita first degree, masters, then PhD. Saka imimo ndozvamunofanira kuita muri ikoko. Haikona kufunga kuti kwazi kuti uende kuchikoro kungapiwa study leave. No, uri ipapo because vamwe izvozvo ndoziva kuti vanoita 1 week ari pabasa, 1 week ari off. Saka ukazomubvunza kuti nhaiwe pese pawanga uri pasvondo iro wanga uchiite chii, anga chinwa doro. Waenda here kumusha? Haaendi. Pane vamwe vasingatozivi kumusha. Vamwe vanoziva kuti kumusha kwavo muHarare, asi maparenzi ari kuno. Ende chimwe chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti vanhu vakakutsvagirai basa maparenzi. Isu hanotsvagirwa nemaparenzi ka, taitsvaga tega. Maparenzi ndai kutokutsvagirai. Vazhinji vacho vanofona kuti vacho mwana wangu azodai, mwana wangu azodai. Vamwe vacho vanonga vasingadi kuita correctional officer. Asi mimi mune lucky rekuti matsvagirwa nemaparenzi enyu. Chivachengetai maparenzi acho. Maparenzi anoda kuchengetwa. Amunzwa kuzi early what marriage yanetsa because munhu wese apinda basa nhasi achingopedza training akorora, hapana chataita. Mai nababa hapana chaita. Ende chimwe chinhu chatabva taona ndechekuti I think OC you've got a lot of work to do. Vana vaya vari kuti kana vakanga varoora, muroora anokanganwa mai nababa kwakabva murume, obva atanga ake kukonzentera more kwakabva mukadzi. But mai vake ari kutambura. We need to balance zvinhu zvakadai. Handiti mukunzwa? Tinoda kubalansa. Inini pandakatora amai Jobu, amai Jobu ndakavatora, we were very lucky kuti mazuva acho ndakasangana. Mwari anoita kuti vanhu vasangane pese pese ndiriyo. Asi ndoziva kuti ndakasangana naye auya kuhospital because yemwana anga arumwa nembwa ichibva yaita chikari. Dai pava pasina imbwa iyoyo vasiwa. Dai wasipo, ndaiwawanira ku hakuna, hapana kwandaiwaone. Tagara handina kutanga ndikambokutaura kwanzi unofanira kuroora kumatongo kwaunoziva, asi kwakaipa. Vona ndakamboita usikana hwobho munomu. Vamwe vacho manje, vamwe vacho ka dzanga dziri ari vamatsotsi.
zvekuti unongowira zvachingozi unongowira pese vezoti yes ndotora. But pandakazosangana navavo takawirirana chinhu hani chimwe chete, ndechekuti isusu tisati taroorana ndoda kuenda kumusha kwenyu ndondoona maparenzi ako. Ndikati iye akati ndoda kuti kuenda kumusha kuona maparenzi angu. Mazuva acho iwo mabhazi anga achanetsa, nditi ndidangirwa taiuya nepapo takauya navo zvakawanda takagara pamba naamai. Some people say amai wako haaapprove mukadzi wako, but isusu takati amai ane something to do with my wife. Asi wakawirirana ipapo wadaro tikaenda kuroora. Taroorana kudaro tichibva tawirirana kuti tinofanira kuchengeta maparenzi ekumukadzi nekumurume, handiti ndo zvinofanira kuitwa. That's why muchiona naamai Jobu izvozvi taane about 42 years tiri tese hatina mborowana, hatina kuita sei. Maparenzi edu akasvika pakufa waichengeta amai nababa, taichengeta amai nababa wavo nyangwe kufa kwavo kwese kuburial it was the same, hapana munhu ariye. Saka ndo zvamunoda kuita musati maroora, mumbotanga mamboona kuti munhu wandiri kuroora kana kuti ari kundiroora akaita sei. Mazuva ano taane vakomana vari matsotsika ende anokunyebera kuti handina mukadzi, kana kuti zvimwe zvinhu zvamamusingaziva namai ndezvekuti I got a group of 25 wasikana wa above 25 years. Kana wanga wasinombokutaurire wana iwowo wane pressure yekuti isusu tachisa 25 saka tofanira kuroorwa. Kana ukasaroorwa 25 zvinhu hazvikufambiri zvakanaka. Saka vanotumirana tuma messages magroups mavo imo kuti iwe wane mwana here, iwe wane chii. So pandakabvunza group iroro ndikati ko imimi chinonetsa chii? Zvanzi ukasaroorwa hauchaiti mwana zvachose. So what they do ndeyekuti they are forced kudanana nemunhu akaroora, kana kuti they are forced kuti wangoite mwe musikazwa isingaiti. Mukatarisa wana wenyu wese zvandiri kutaura wane 25 zvichikwira, ndinoziva hakusi kuno kuzimbabwe chete, even pandakaenda kuzambia I could talk to the ladies, Namibia the same, Botswana, South Africa. Ndeyekuti warume wakomana wacho hakusisina, wakomana wari kustika nemadrugs handiti. Saka pakustika nemadrugs ipapo ndo pane problem ipapo. But chitaurirai wana kuti aiwa 25 years hausati wakura. Zvanga zvitaurwa nemwana wemusikana kuti marriage certificate yako ngaiwe iri kosi yako, handiti yawaita. Mukunzwisa zvandiri kutaurai? Ndizvo zvina zvakanaka izvozvo. Ndio inonga iri kosi yako. Ukaona uri mwana musikana wakwanisa kuita diploma, wakwanisa kuita degree, hachifunga kuti okay, regira ndinodi ndororo. Wazhinji wacho unopinda mumarriage mangwana warambiwa, hauna kuti une chikoro kana kuti unoita sei, waakutambura ende maparenzi ako wanga wachiita look after, waakutambura zvakare. Handiti ndati titaure izvi because nhasi ndimakaronga kazuva racho, ndimakanditi ndiuye tizotaurirane uchiona kuti zvipi. Tiri ipapo zvakare ngatichifunge manje nyaya development in our area. Ngatitarisei kuti isusu kwatakabva uku kwakambomira sei. Tanga tichitaura kuti chief pawataura wati we have to also respect His Excellency the President Dr. Emerson Mnangagwa. Hanzi nyika inovakwa newayi, handiti isusu what 23 inovakwa nechi newayi. But imi mukati tichangomirira kuti ninga chauya, tichamirira kuti MP achauya. MP ane madistricts akawanda ka.
but imimi mukafana kuita zvinhu zvamunonga muchiita, kana paine munhu anoda kubatsirai anouya achizokubatsirai. Saka ini ndiri kuti inini kune wanawo mawana basa handiti chitaisaiwo kadevelopment yemunzvimbo menyu. Haikuna kungokomplaina muchiti government haisitibatsiri, government yazodai. And I would want to make sure kuti the headmaster ngati try ku include wanhu waripo wane mabusiness, waripo wakaenda kuchikoro wachibva panapo, wane mabasa akanaka stereki, watibatsirewo kuti chikoro chino chiite sei, chisumuke. Handiti wazhinji wacho ndinoziva kuti wazhinji vanongotanga kungoti he government haisi kuita chakati, government haisi kuita chakati. Haisi kuita chakati because mari yacho haikwani, but isusu tatina zvishoma ichocho. Ngatiende togadzire road, wachitiona chigadzira road kudaro then zvinhu zvinotifambira zvakanaka, ndiko kuti zvinhu zvedu zvifambe. Saka imimi manje munofanira kudzoka kuwadhi kwenyu muti isusu tiri kuda kuti wana amai wedu wawe nemaketi yakanaka, ngatione kuti tawagadzirira pekutengesa paunokwanisa kutenga. Motowabatsira kugadzira ipapo, muna maita contribution yakanaka. Ndete touzwanana, ndio inonzi vanhu vari kuwaka wadhi yavo muchibatsirana nemakansera iwo mapoliticians, iwo vanhu vanotibatsira zvakanaka pane zvaunonga uchiita. Ukanga waona kanhu kamwewo kaunoona kuti aka inini handisi kukadasi regerai ndiite, batsiraiwo vanotambura. Handiti ngatibatsire vanotambura. Ende nhasi ndabva ndatoona kapepa kangu kari ndanga ndisingatozvizivi, dai ndandisina kuuya kunoku ndaitadza kuziva kuti kune vanhu vanoda kubatsirwa. Headmaster matoita basa, mandiudzai kutito hanzi haana wheelchair, haana macrutches, but ini ndasingazvizivi, asi ndiri mugare kuno, asi ndabva ndatoona kuti ndiwo kwana amai wangu, ndasingatozvizivi. Papa wayakapepa ikoka ndasingazvizivi. Saka ndoda kuti inini kuna Precious Nyatito hausiri wega. Handiti tese takadai nemaofficers matsva ava tiri kuona aya newagara warimo wacho, toda kutaska officer commanding kuti officer commanding commissioners goodwill fund mumutengerawo chi wheelchair nema anozima makrashes anotibatsira. Handiti ndo zvinhu zvatinofanira kuita kuti tibatsirane. Handisi kuti ndakanga ndisina kumbozviziva sei, but zvaita hazvo zvakanaka kuti headmaster ataura nezvazvo, then ndatoita recognize kuti pane munhu ari papa ari ndambosangana naye makuseni, but handina inini vanhu vazhinji vekunoku handiwazivi, wawadika tikamira nemota kuti apfuure, but handambozvisa mupfungwa dzangu. Saka zvinotaridza kuti kuungana kwataita nhasi kwatibatsira zvakanaka. Handiti right, mapedza nhasi ndine ava chete chete, imimi handina basa nemi, imimi mapinda basa. Taakutarisa kuti mapedza chikoro pana form 5. Handiti wazhinji wacho wakaita form 5, handiti form 6, wazhinji wakaita form 6 panapo. Saka hakusiko kuti mapedza chikoro, toda kuona kuti muchingoramba muchingoenda kuchikoro ikoko, toona kuti zvinofamba sei. Paunongo wangowana nguva diki diki wowerenga. Hanzi na OC OC handiti moziva kuti ilawyer, munozviziva? Hamuzvizivi? She is our lawyer, ndio officer commanding hake, but ilawyer. Saka isusu takagara zvakanaka, tikatangoona kuti taita problem tongokuti titarisirewo kuti nyaya dzakadii, ndo zvinonga zviripo pai. Handiti zvina zviri. Saka mukuona kuti tina officer commanding lawyer. Saka imimi munofanira kuramba muchienda kuchikoro kuti musvikewo pawari ipapo, musvikewo kune vamwe wese vari muZimbabwe munofunga kuti handinoda kusvika pananingi. Ndofunga izvi zvinhu zvinonga zvakati
nakirei. Movha takadaro fitness umwe ndaona akuda kudonha achuya. Isusu tinofarira vanhu vakasimba chaizvo. Tinoda vanhu vanoita maexercise. Your health is very important. Handiti pese paunonga uri, pese panozi handei kumhanya, handei kuita chakati, ngaoneke uripo. Handiti then mogara futi makatestwa zvirwere fanika zveshuga, BP nezvimwe zvirwere zvakadaro, because ndo zvinongoti taane vana vadiki kumaofisasi kwedu. Vazhinji vacho unozoti adonha atotisiya nenyaya yeBP, but mwana mudiki. Handiti BP haisina kuti kwazi munhu mukuru kana kuita sei. Pavana vadiki wakadaro izvozvo, nyaya dzeshuga idzodzo, pamwe chikafu chatinodya. Asi ndofunga kuti dai tati tichitedzera chikafu chinowanzotaurwa naFirst Lady amai Auxilia Mnangagwa, chekuti tikambotraya kudya traditional food zvinoita zvakanaka. Asi ndakatoona kuti wana amai wacho chaivo ndiwo vasisani, waakuda palenda, waakuda wana pizza, zvakadaiwo. But munofanira kuva muchidyawo zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukubatsirai. Ndofunga zvinhu zvinotiita kuti tive vanhu vane utano. Hatisati tapedza, ndati handiti nhasi tiroswera tese panapa. Kana maane nzara munozonditaura kuti maane nzara. Maanayo ka? Chimboteererai ndikoti nzara inopera. Right. Ngatitarisei kuti isusu to the community yatiri kushanda nayo, haikona kuzi mwana uyu anonetsa. The community should say tina officer anokwanisa kutibatsira, anoti respect. Ndo zvinhu zvinodiwa izvozvo. Totarisa kuti isusu tinofanira kusapota the community, especially panyaya yemacrimes. Isusu nepolisi pamwe chete tinofanira kubatsirana. Tinofanira kuripota kuti mhosva dzaita. Tinoziva kuti kune vanhu vanopara mhosva vasingambozivi kuti kune mhosva, vasingazivi kuti jeri rakadii. Vazhinji vanotanga kutaura kuti inini jeri here, ndinokupikira jeri. Ndo zvimwe zvinhu zvatinofanira kutarisa. Ndochiti inini ndichipedzisira kune ava, ndoti mapinda basa. Handiti mapinda basa, chasara chii? Kubuda. Handiti chionai kuti magadzirira, kugadzira ikoko kutotanga izvozvi. Ndokunogadzira pichana kusvika usvike pawakoritaya, unonga wane pamba pekugara. Vazhinji wedu vari kuritaya wasina dzimba. Vazhinji wedu vanorenda nanhasi. Ende ukaona kurenda kuti kunodhura sei, kunodhura zvimwe zvisingaiti. Saka zviri nane kuti kumba kuno kwamai wako kana kuti kwambuya kwasekuru pane kamba kayaka, gadzira pamba paya panake, because mangwana uchazouya uchishandisa panhu pakadaro. Saka ichocho ndio chinhu chihombe chatinofanira kuziya kuti ndezvipi zvinofanira kuitika. Ndatarisa dzimba dzakawanda mazhinji acho amatongo, nekuti hadzisi kuvakiwa. Vanhu havasi kukwanisa kugadzira kudzimba. Wangoti mutauni ndimo matichaperera, tinongogara tiri mutauni. Asi mutauni macho munonetsa kugara nekuti mari yacho haikwani, ende zvinhu zvinodhura. Kana uine imba pawawaka, unorima mavegetable, unochengeta mombe, unochengeta mbudzi, zvese unozviwanira ipapo, wodya zvako. Saka kwamuri imimi ndinoti ndapedza nemi. Thank you very much nekuronga this function. Asi zvisagumire ipapo, ngatirambei tichingosangana. Kana pamakwanisa kutaura muna officer commanding anotambira. Isusu mazuva anotoshandisa open door policy. Open door policy, you go to the OC, moti OC toda kuita zvakati, tibatsirewo kuti toita sei. Inini ndinozi vanondiudza kana kuti imimi wacho patinosangana
kuti munozondiudza kuti ndezve. Saka regerai nditi nini tasvika apa ndofunga ndio mashoko andinokwanisa kutaura, but ndinoda kutenda mhuri yese yemuwadi 23 takati isusu tiri kuvaka kiriniki. Kiriniki iyi haisi yangu, ndeyecommunity. Toda kuti tese takadaiwo kana tapedza kuvaka kiriniki yedu taakuona kuti tiri kurapiwa, because mazuva ano kuenda kwaRugoi nekukura kwataita makumbo anorwadza, pamwe tina tisina mari, but ukauya ukatanga kuonekerwa panapa zvinonga zviri nani. We have got macases evamwe vanhu vakatofa wachida kuenda kwaRugoi kuclinic, but hawana kusvika. But dai clinic yedu yanga yapo iyi taikwanisa kuenda ipapo torapiwa. Then ndinoda kuti imimo mukurudzire vamwe vana wenyu vari kunze kwenyika nevari muno kuti ngatibatsiranei pane zvese zvatinonga tichiita development. I know ndinowanzogara ndichisangana naminister, honorable minister mona nenyaya yerodhi. Ndinotaura nyaya yerodhi vanhu kana wakatondiona kuti commissioner general rodhi yekwagananzara ndiri kuiziva handiti. Saka tichangoramba chingotaura navo chingoona kuti vanotibatsira, asi ndoziva kuti vanoita zvinhu zvangowanda hazvo kuti marodzi ari kugadzirwa acho akati wandei, asi ndoziva kuti patinonga tichitaura tese zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Saka madzishe ndinoda kukutendai nebasa ramuri kuita, rambai makadaro, rambai muchitisapota. Isusu tichatsvagawo zvimwe zvinhu zvekuti kana paine zvinoda kuitwa. Ndaona headmaster pamuri kutanga boarding apa, tikaonawo zvinhu zvikwanisiro tinachingokupai, tinokwanisa kuti kana taona simende kana taona zvakati tinokwanisa kukupai mubatsirikana pachikoro. Saka naizvozvo ndinoda kukutendai nezuva rakanaka, neEaster yakanaka. Mangwana Easter mandandete, saka tinonga tingori papa takazorora, saka ndofunga tichafara zvakanaka. Thank you very much man. Kuti mutambidzwe token yenyu from students from students epano padope vari kufarira, vari kuappreciate. Taikumbirawo maichihopu mwe kunobatsira baba, chibva takumbirawo zvakare officer commanding. Hello.
Usareka, achinitimira chiyenza, upenyu hwangu uchipete muchimo, andinonyora ndakatemba, hakune tsoro kumatemba, hakune chiyero chinoera, avanokumbuka vangeruzivo. Usareka, achinitimira chiyenza, upenyu hwangu uchipete muchimo, andinonyora ndakatemba, hakune tsoro kumatemba, hakune chiyero chinoera, avanokumbuka vaneruzivo. Haiwa musimbudze, chimo yenyu nemunonzo wenyu murerudze, mitoro yakaremera mamufumure, chese chine miko yakaipa chisarudzika. Ndizive ndimi mune munondazo, imi mune ruzuva, imi mune kupenya kwemvura, imi mune chando nezuva, avambire vamuchasimudza vamwe mukuruva, heiwo ndifambe umbindure maruva, heiwo ndimire pane vanorira, heiwo kundinga zvakandikwanira vamuchasimudza vamwe mukuruva, heiwo ndifambe umbindure maruva, heiwo ndimire pane vanorira, heiwo kundinga zvakandikwanira. Thank you so much. Disgusting.